Asata abomira. Amatombo. Mutadzaneko kuda bo. Amboiwa discourse. Nemapepa angwa. Pana nani vanonzani vanyowani asati wakwaziya. Doinkie. Yes, I Queen Doinkie. Alongside Nyado. Talk to me nicely. Yes, I I'm gonna something good for you guys. Yes, I Canada yakachipa yetimwa zvimafana. Queen Doinkie wani moto. Ini nezvinhu zvangu zvandiroziya zviri kuitika munharaunda. Kune vanhu haita timasecret tumwe tusingabude. Kune mabhanditi ari munhu anotsvaga mari nenzira dzisiridzo. Oh. Vari kuita sei? Ndakangonzwa kuti inge yakasheka Hanzi inotsvaga mari neimwe nzira isiriyo. Uchina mari here shama? Ari pane nyaya yakaiti anoshaya uyu. Haana kana sendi uyu. Haana kana sendi. Nyarara haana kana sendi iwo hapana chakuziya Nyado iwo. Pane chandikuziya. Musinozwafa uyu kana bamwe vatonyengerera ndinoiziva pane mari. Aiwa iwe yakanaka. Kwantoni nanja. Nyarara yakandikudzei iri pano chiri kupisa. Uyu ndari kundigeza mazano. Nyangwe akakugeza uri kumpa mari pe. Aiwa ndikugezere mari love rudo. Sawira mukuru. Sawira mukuru. Ah, that's good. But ukumuzei kuti sawira wako ere? Mari iri kukupa sawira wako uzai iri kubvere. Andinoina. Hanzi rubo. Akaromba kainina. Aiwa isiye kuromba. Hanzi nina kangondi akanonsira tsotso. Aiwa isiriyo. Hanzi iko inyaya iko Queen Doinkie. Nyaya iri pandei kudai. Marero wakaita yakaya nempate gorofi. Hanzi wewe wakabroka Pakarohwa Hanzi mabuse kuchipatara chichi. Ndakangonzwa unzi Hanzi Pakarohwa kuti wakashatwa 5 years ke. 25,000 saka uri kuiziya. Ndakadawo ndisaka 25 years ndazoti kuna achati 1,000. Saura wako anokugesa ataura amount. Hanzi 25,000. 25,000 wakaishaya kupiwo. Ndokufamba ne25,000 mumotikari ndopenge. Aiwa but nyaya iri kutenderera. Ndopenge. Aiwa musati pehashaka. Nyaya iri kutenderera 25,000 wakaishaya here. Handina mari yandakashaya. Hana mari yandakashaya. Kana sendi yandakashaya. Mari yako ngonayo wakangoshaya simba rekudzosera chete. Chete. Oh, but mari ngonayo. Everything. Simba ndoro wakashaya rekudzosera. Dzachembere dzinosorerani. Dzachemberere. Banda kutaura inini ka. Ini ndogara Canada ndinoziya. Hapana uka Canada mutobvu pamunhu. Aiwa wakati mutobvu atichaziya kamutobvu. Ziya mutobvu pamunhu. Kuno kana iri mutobvu it's okay. Kuno kune ladutu. Nelakakondo. Saka tisozo zoti mutobvu neladutu zvikwenderana. Munhu wainda. Mutobvu pamunhu. Nyado mutobvu chi? Sangokosorerwa. Mutobvu nechirungu unonzi chi? Mutobvu nechirungu unonzi chi? Mutsunda. Ndo mutsunda. Mutsunda ishona kandura mutsunda nechirungu unonzi. Ini ndakuzvi-understand hapana. Ndakuzvi-understand hapana uko. Unonzi shuchi? Canada nekuAmerica uko. Shuni. Vachipinza munhu. Minute chaicho zvinenge zvatopera. Saka iwo unodzokera kuCanada uzodzoka futi une Irikudzi shuchi. Shuni uda kudzoka nayo. Udaura papi? Apa here kana kuti apa. Pandoda. Apa unoda isi answer. Pandoda. Hai pa unoda panoda kuzikanwa. Pai. Pandoda. Papi. Iwo akarwa parwoko tsada kuzoti yoga. Pocha vaisa pai. Toona kuti mamhasuri anodzivirira here kuti mutobvu usapinda. Mutobvu ndo shuni ngirikini shuri pea. Shunu inonzi chi? Shunidu. Oh, shunidu. Mwana zechirungu. Saka imi usaura wenyu wakatangira pano. Munenge munowirira nasingaite usaura wenyu wakatangira pano. Kuirana nezimunhu rakaomerera. Akaomerera ngechibereko chehure. But akabva kuCanada ane mari ko. Makuroni mapera zvekudaro. Hazana pera.
muhaumanya muna kana sendere ndoburisira mabhanduru emari kuti $400 yaizvezvi mari etindi yakandipa akagunun'una ikabiwa ndakabirwa mari wakapiwa unogunun'una inobiwa mari aiwa yakabiwa pamusaka pake kochi chakaitika anotenga sirapu aiwa ndichamwa sirapu ndakasiya aya mire hauna kana sendi pauri pavo iyeyu nemareri iripi mumba mumbaobvaburisezvezvimari aiwa asiyana ukandoverenga aya imari iko yaobvaburisa yatumira mwana kosvira mari mumba aya yoma ina basa madhora ini ndaona asi madhora chakawandisa no ayewa Nyado madhora haisi mari inini ndaona musho wema20 wekuti zvo tikamurova mbama inogona kubuda mari harasi harishaine chete zvakanaka rine mari apa nhasi harisi kusekerera harisati rageza aiwa hasi kugeza nhasi hanjakawandei wageza angadazoti ndikokore wagezere tinda nei aiwe adanyatoti ndikokore makapinda mvura unga ndotanga kuvaiwa ndokupanya ndine niti ndinoruka madhoiri ndeniti ndokukwenya ngazvigari kana varungu chevageze vandesi inganonga ri mutabho wani mune mvura inopisa imo avageze everyday varungu ageze aidofunga kuti varungu vanoti kutambisa mvura kasi munobhadhara mvura every haina ndibhadhare mvura ava nepachafukidza vari kugeza ndandibhadhare mvura nito ndianotoda kugeza chete ava vanogeza mangurenje futi ndo rimwe risingade mvura nevazukuru vese mangurenje haridi kona asi hausi kusekerera ndawa kasi unorwadziwa handikurwadzira rikuita chitabho kwese usikusekerera kwanisa kudaiwo iwo kusageza kwawaita nhasi ndisaka usi kusekerera nezvinonga wageze waisekerera nandageza pane zvandaita waitei nandapinda muraundi chagezeswa zvidhoma chimwe nhasi wataugeze mangwana augeze after 2 days uri chidhoma herewe uri chidhoma umwena maraundi manero koiwo wakandigezesa saka aiwa 25,000 ya muna kushaya zveshuwa kuti hanzi koti hanzi unotsvaga mari kuvakomana ka handitsvage mari hanzi mazimonya uda mari yavanosari mari dzake aiwa inobata vaseisai kai ininiisha vanhu vanochengeta mabhosi ina handichengetwe nemunhu ndizvichengeta ko mari yawanziwo wakati ukashaya 25,000 handina kumbodaro hanzi kukoti wakataura mukoti ayo kukoti kori kuenda kwakabhozhongorwa ruoko ke ndindakakurova ruoko here sandira hasha ndindakakurova ruoko here ajaira Nyado kamba akatakata ndindakakurova aiwa ndizivise ndizive ndizivise ndakuziva wakaita sei wakarova nani enge nguwai wakarova nani aiwa akati chimbotaura ineni ndikuti anemi mani wakarova nguwai wakarova naniwo wakarova nguwai ivo ma99 12 years hausiriwo wakarohwa naniwo nemaroja embare muno maroja iyo rirendrojerewo inini baba wangu akafurira mbei allright iwewo baba wangu akafurira mbei no problem but kose uda 25,000 kwano maroja wai kuda mari kumaroja iwo hanzoda mari maroja asi wakati wakashaya mari wakabirwa handina kubirwa mari ndakabirwa mari takatoifambira yakatopera nyaya but ndakutaura kuti mutobvu pavanhu ndozvakuti mutobvu upi iwo wakajikirwa wakatorwa iwe mutobvu ndianiko chii chikuitika iwo wabhuroka zvokusvamba kudai unononga doro herewo aiwa chimomira taurwa nemavhizita havadi kuzwa noisa iwe ndati unononga doro here ndikutengere unononga doro ndikutengere mavhizitasi hana basa anomira ndati iwo unononga doro here hanzi havasi mavhizita unononga doro here Nyado mwana ari kushupika ningirikini unononga doro unononga chiyo
Unonwa chiu. Kane beans ukangoshe. Desoro uri. Unotengerwa doro. Unonwai. Taura zvona utengerwa. Unonwai chaurisa. Kaso. Pane kwana mangani mari kuone. Taura tasa kuno. Unonwa mangani? Aye, unonwa 1. 1 rangu ndiravi. Akutengera kandokushumikereo 12,000 yauri kunyapera kuti wakabirwa mari usina kubirwa mari. Mani kutengera doro ukushamba redoro iwe. Wakabva kuKanada kakare iwe. Mari tiketi unayo yekudzokera. Tiketi rangu ndokona kuchinja ndokona kudzokera mangwana. Manager denied. I'm a tourist in this motherfucking country. Get me? Oh, don't tell me nonsense here. This Not about visa. Taura shona ndizwe zvakutaura ini. Ipapa mai manje njalo no pamizira mazuva angu ekugara muno. Uda pamizira kuda kwako here nekuda kwekuti upiwe 12,000. Upenyu hwangu ini seama dzangu. Ndiani wekushavana ariko? Kunani kushavana? Hakuna hama dzangu. Kokubulawa kunani? Kunana mainini wangu. Vapi? Havana mazita? Tesitana nani? Ani? Mampofu. Mampofu. Mampopopo. Kuluveve kwabalanda. Oh, kuluveve kwabalanda. Vane mari yechigayo here ikoko? Haye wakani, watori nedzimba dzakatowanda. Vakagara zvakanaka havo ikoko? Baba wacho asinza kureri. Saka mari haishanda kwauri here? Haishandi kwandiri. Do, uri wamastachi kewo? Bate mari dzechina dzemuZimbabwe. Ichina here? Mari dzemahure idzi. Kana zvakadarika mari iri nehachaide rasa irasewo apa uri chiri amakumbira ndirirewo doro ita ndikukumbirawo hanzi dira rizari ita ndikukumbira ndikukumbira iwo ndokumbirawo dira rizari ndikukumbirawo ndikukumbirawo kuti mundidirire apa mata yako kuigarira kuida kuipfekeza bhurugwa kuida ita ndikukumbirawo mundidirirewo saka pfuka ndikotadza kuzvidirira dira kasaka ndoida kuyemewo Bozo. wakarohwe